kuneta kutete Imana zvandona kwewanzi kozondisappoint chayunga ngondidedza last minutes wati hembe ndachikumbira nifa kozvino zvinombokumbirerei waidi kuuya ukandiudze bebe tikataura nyaya yacho nemusi wacho ndakakudza but zvimwe zvimwe tingataura merera zvako zvatona mucheto kuya chiko kutsvaga mukadzi muhombe kudaro ndakazvishawa iwe uzoya afa anotsvaga mukadzi akadaro nemi murani mese anga ashaya mana bongo handiti pepe yakandidadira opazi mamuri mamuchitochata netirisu tiri kumberi kuyakuya izvezvi dai musinombotaura zvamaite zvikuya makapfeka zvaka makatipfegereza naimi pamuchato kudai koiro gauni racho iwe gauni reri handirikazouyo pane mukadzi wanonzi mukadzi wangu ndokwarakatorwasha iwe akapiwa nemukadzi iwe kandikuziya ndakariona amba macho pamaphotos ndiro uza vakaita zvelast minute kangongomanyamanyaka kuvanhu vanochatireko kana usina mari ivo vazive here kuti vanhu vepamboend vangadonze tisokadzakazviita itoturais kuvanzi vachatika vaenda vari paizvo vachifamba ndazombozviterera kana netoturaisi totoina nishanzo chinyarara kwawaenda shamwari raisi neandanzokorodza ndokwapa ndaspoilwa dress rangu iri ndakuona kaiwo chenda dana ndidzokorodzei nedresi nyamakarova sha turaisi twaicho pane difference unomboziva kuti pane difference yevaperekedzi nemabridesmaids vaiva vangori vaperekedzi kunge muchato wabomzo wangu ndakaona uyongeri yekudhara kai nguva inoiva nomusikira michita zvokumanyidza nodaro aiwa vanonyanya kuda kunzi tisu vaivai kana iyo sutu iwe uyo muzivere uyo iyo hanzi sutu yakatoipiwa kai iyo ndakudzwanise mune gauni handichangeri amai uyo here paserapo pedako amai mwana kundazobaka maspuni izvo zveplastic unozvidiwa kumba hakuna amai mwana tanzwa neko unozvibaka vana vekukure zvivana zvenyu zvoku ameno totodyisa kumba isi ko keke mainana rakagadzirwa nani keke mainana hanziwa chimodo icho chiyo chikangoiswa ice pamusoro iwe kana wazonere futi mapiro atitwa keke racho kungonzi vekufe hama dzemukadzi hama dzemurumekumanya kuti kudaro hama dzemurume hama dzechikadzi udotika ukama anotete ndemunotamba ndaenda ndikanotamba umufadzi uchamunzwa kuzotaura muraini mumwe kuti tisu takachata zviregedzo zvakanango kana ndisina mari handichate chate vedu tinongodya kungodzokorodza kachikafu sezvataita tinongodzokorodza izvo asobva usina kudya kana ndakubata kabhazi ravo iri ndandichazononoka mubrazil pressure ye yaitika transportation ndeziva nemanje ndokura makombi 2 kuzoda kuchata kwakanakanaka ndopaperera mari yechikafu ipapo ka pakuti kozi venue yakanaka ndiri kunyepa aiwa venue bo ndatotorwa mapikicha panyika ndandichatorwa kupiko iyo ndabhuye kana nezvanhu zvakuti kuneta kane magogo aya ndaona mafuma mutenge mumboresa vanhu ndakufadza vanhu kuti ndinochena ndaida kukasvatisa chimukadzi chake ichocho aiwa makasiya makomborera chena ani kwandendivhairira saka takadodorumiridzo kuti ona chimukadzi chanacho izvizvo ona chimukadzi chanacho pai uti papa yasi kutodemba anasimba tanga ndakaroverenasi zvasiyani mayedu muriragedzi anotamba kwa kuda ungoenda kunovarakidza kao ndichatodeni but ndingedu tingataure ninhanga pasina mari kuchata kuchata siyani nazvo ndikuchata wakuendera ndokuona chiatingapere bhora kandombogadzirira zvavo Viva Africa TV, Viva Africa TV, Viva Africa TV, Viva Africa TV.